Motora ni magari. I'm so sure kuti ndishoka kuti adare. Kumana akarora kwanjidzi hangu. Anashaka ndipoka na chimwe chete. Saka ndati ndigaenda kwa kundo nendichozini zvangu. Kana masungwe nderoma jirano kumbezi. Ngaputsi danga ano anai. Ora tibunzwa. Last week, but one last month, one going more than scan. Mwana wacho akatoka kumbandiri futi vana aya toka kumba kutasiwa mukwashi akavapotera pamambo kuti mambo zalinyama Alright. Mwana waini munaye pale shi. Ana. Mukwashi. Tukamkana ukao, wangu katawa na kesho. Yae fuga bwana. Oh, na ndugu baba wako. Ayo. Oh. Ora kana. Saura tizi. Tauliza. Chogwa ndikakudi. Oh. Pada sesa tak pada cawat office. Warda fuma yao. Betul. Maju bos ni dari wajib. Daerah sini. Bos ke itu ada Paris guys. Ada bicara. Oh. Ore. Ada bicara, tidak ada kumbezi. Paris kamu sana tu. Takari. Kumkazi wapo. Kazi uru tukudi. Wakaenda simu na baba. Wakaenda simu. Utaenda ndiko na utauliza kana kuna mimi. Utaenda. Shukumburo. Hata utauliza zakuni. Utaenda kujeleza ndio. Hakika mganga kagaraka. Ngo zito ja. Mimi nikali. Chega itinga ndio udeso. Akabuda kumbaji ya Mungu. Saka inini nandani mbaya kulemba nditaze. Mtera ingoti ngidi aenda patikidika arongedza aenda. Saka inini paakauya apa akasiyanisa nekudaro. Akati nindakwenda kumakwenu. Akati ndakwenda kumakwenu apa wanondisira vana titi ini ndakaramba chigara newe noti nachadani zvako ndakaramba chigara newe ndopedzera ndaisokundira achibva aenda Ari pere mudzimai wakomana achibva asiyana ari cheche yamwa mukaka mumwe wacho asara dawe mikadzona kana ari Saka iyo mukomana kurera kuti mudzimai akangoenda pasina zvinetso. Kumba kwambeyo. Akangoenda pasina zvinetso. Zvaita aiti kana ndakataura naye kanyaya yakatikidika aingoeri kana aenda ndotozofonera ndozonzwa kuti mukadzi wako akunodarwei umwe musi ndakamsiya ari kumba ndichienda kubasa ndamusiya kumba achienda kubasa baibai saka kubasa ndaita wiki ndoyako Saka toti sisu nyaya mangari vanate zvarako nyaya mbiri. Andika yepfuma waitenda andika. Uyezve kuti undibudire pachena kuti mwana wangu chiri kumuda here. What age chiri kumuda. Ndizvo zvandai.
tichidzamai munoti maererano nemurume wenyu sokubvunza kuita baba kuti muchiri kumuda here murume wenyu inini ndina murume uyu ndanga ndakundika nokuti bhozi mararamiro achanga andichiita naye achona yanga akatooma aiti nini tinyaya tikanetsana kumbo kunyaya yehuku aiti iye ndakatara kuti mumba munomu hamuna zvese zvakati hamuna chakati aibva atotanga kutondigumbugira otanga kutotikandira dzangu panze tibva enda kumba kwenyu ndabva ratini chindipai ningiriki necho munenge mugupuro rokuti ndinoratidza vabereki vangu sekunetsana kwataitana ndobva ramba zvikanzirwa pasi ndomba kwenyu ndobva ndipapaifadhirazi yebhazi ndobva ndakwira bhazi ndobva ndaya naye ndobva tandiri kusiya kumba kwenyu ndobva ndakwira bhazi naye ndobva tayabva tasvika mudarweni ndobva taaa rakuti chiti handei kumba ndobva asvika mudarweni mai ndobva aramba kuuya kunoku ndobva ndazokwirawo bhazi ndobva ndazosiswidziwa ndobva ndazouya kuno kumba ndobva ndazouya netsoka saka ndasiari kuti iye achiri kukudai muri kuti kudii ndanga ndakundika hamuti achada murume taurai zvakajeka ndakundika ndichada manzi watezvara mubvunzo wamabvunza washonyanga achiti ndiri kuda madzimai asi mwana wenyu ati ndadini ndichada murume saka chii chinoratidza kuti ini mafungiro andandiri kuita ndaandichifunudza kuti yange asarona chakanotwa chipasanura ndaita pamusoro yechangamiri kurikoti changamiri nawi yamirira judgment ndambonzwa kuti panenge pane uripwa hwauya pane chii chawaine mukuwasha ataura zvegumbezi kuti ndikatoyana nechira chira nogumbezi ngazuye kumberi pfuma yanga ichidiwa chii nechii papfuma pfuma yanga ichidiwa mombe yemasungiro mombe yeumai zvedanga mbiri pakubvafo mombezi gumbezi plus $25 jira vanotaura mamiters vakazongoti plus 30 meters $20 mbudzi 4 ne$1,000 kusambo uye kujengesa kuti mwana wangu chiri kumuda here masungiro nemombe dzedanga mbiri makaita vana vangani masungiro neumai mombe mbiri dzedanga nembudzi 4 gumbezi nejira une vakadzi vangani hakuna mwari wazova zvatora dzimai vangu kuti ndaneta nezvekurumoto ndakundikana wazwa mukadzi akutaura wega kuti ini ndakundikana kurava kuti pane kugara kwamuri kuita kusina kumira zvakanaka asi isusu semadzimambo tisingatarisa zvinhu zvakaita saizvozvo nezera ramuri muchina vana vadiki vana vaviri mama matoita mama kutoti makugadzira musha asi ndokuda kudzoka kuti kwamuri kuti amai ini ndaramba matini ndakundikana ndaida kuti dai mambodzoka zvakari mumusha umu tombomupa mumwe mukana wokuti kana pane zvakazvichitika zvese muregererana nokuregererai munoti kuti anenge kutondibatira huku yembudzi handikudzwa zvekutora dzimai vako vanga vachini ndakundikana nezvemurume andichada asi saka ambo ndiri kuramba ndobvataiwa akakwanisa kundibatira huku yembudzi aiwa ndodzoka musha kwangu unoti kudi angamere pamusoro ndikubate muromo ndandafunga kuti hazaigona here kuti
amai vacho muwane mukana wekuvabvunza kuti ivo vana ava vanokugarisana sei kuti vanga vane kubvezerei. Amai vacho vari tinogona kuti dzimwe dzenguva anogona kubatirwa pakugara kwacho namai vacho kuti amai vacho vakati vanovaona vana vavo vari piri amai vacho. amai ava ndamai vekumukomana vari musikana. amai vemukomana handiti mamuda amai vemusikana here magariro ndavangoti avakazi vomurora vava saka vangoti vomurora wavo kumusha kwavo. amai ndindabata changamire muromo vana venyu vanga vachigara sei murora wenyu unomuda henyu. Murora wangu ndinomuda kuti atiberekera mukati momusha vana havachiradi chimwe chacho chine 3 years kufunga neni kana tikataifunande nechidiki chavanacho kugarisana vanongagarisana vaigarisana zvakanaka asi amai vaingoramba nekuti vangona vazvifunga kubvira vachauya vaingoti kana vazvifunga vanongorongedza kana dai ndikatovazora vange vasingafungi kana vatotanga zvokuda kurongedza tovaende kumba changamire ndapedza. ya ndofunga nyaya yacho yakatinakei kozi amai vari kutaura kuti muroora ndiri kumuda vana havachiri vana vadiki vanga vatiita ngoni chimwe chichito chidiki saka ndaramba samambo kuti adzimai vati ndakundikana asi ndadzoreredza kuti aiwa musha kuti chiri kuda kuti udi umire asi mimi kanhai amai kana makanzi magumbudzana nemurume wenyu padikidiki makutorongedza bhegi matoenda padikidiki saka takuti izvozvi pakuda dzidziso yekuti at least patsvagana tete ana sisi vanokuudzai kuti ndozvinoita dzimba kana manzi magumbura nhasi mabhegi angosungwa sungwa mune mitira kuti munoda kuumbiridza imba yenyu zviri kunzwika here amai. Saka ndiri kuti ndinogona kudzoka zvakare kumukwasha mukwasha adzimai vati ndinoda kubatirwa akandibatira unoti kudii kuti uda kumanikidzira asi kana wati adzimai yangu ndokuvata patsika dzedu dzechiva ndozvinoitwa unobata huku kana huku yembudzi yataurwa iyoyo adzimai wabvaaka kumba muchitaka kugarisana zvakanaka unoti kudii. nguva dzapera akatakamirira ipapo tikupanzwa asi munhu ambenga amboramba ndinetsa kumanikidzira. aiwa mambo vari kutaura mune zvakanaka newe uyo wati kutsiura uyo ndowe iwe utotaurwa nechangamiri mazuva toinekani tisati asida kuti imba iparari patida kuti imba inyimire. unasungira mwana vanapeni weozerana kwedu asi kana watiwo handichada achikumanikidza asi kana watiwo aiwa zvinomuregerera ndobata mbudzi iyoyo veienda sekutaura pati zvakangonaka ndisada kukudiya uyabata mbudzi nehuku yada usiya mazwi madiki kuna amai avo imi ndikudoka uno kumusha kwanoti makaendaenda dzoke kunoku kusataura zvababa pfungwa dzirimo kana dzikakubatai siyaneno zvamukuita kana madzoka kuno kumusha makangofunga wani wiki ndakuenda amai hamutsuri kamudidi amene ari kuveteredza kumusha uku kwamuri kudzokera kuno sakunzvenge ipapo kuitira kuti munhu atogura hatikukuonai kunoenda kwamukarorewa kuwasha uya achiroora pamapano azosvika anetsana nemukadzi wake achizauya makamupinda anopedemagezi akauya kana kundoteera kuti aui dambudziko ririko kuisiso zvavachisvika murume unyo 6 to 6 akagara haende kumunda haende kupi akagara zvake sipo chii agere kuti varimo zvinorima chibage kuti awane chekudya mukadzi vana hadi vanolima gadheni chete muriwo saka mwana wangu anenge achienda kumasevenza ndoda
ya adikenda kushanda uya ndo akagara papa kanzi mamita zivanga 10 meters 10 meters 10 amaivacho alipo ili taka zviapa takati panenge pane vangani 6 pane 18 meters saka regai titi machira taona gumbezi tariona papa mari kusonesa jira ndozvakudiwa kwasha gumbezi rinotitwa machira ndamari kusonesa papa kanyorwa mari pane $25 yegumbezi ne$30 yejira vaine mari zvakatobutaaape kuema yekusonesa pawai mari imamai nomwesisi here ari pamba asina murume anomwesisi wenyu here pamba asina murume kumwe akarambwa nomwenkwata kumapura zuyaro inde yegumbezi yegumbezi mari papane mari yegumbezi pane $30 pane 25 30 ndiyochi anozokusonesa je waine mari mari saka tinotenda kuti gumbezi tese tariona machira taona mbudzi dzadzakabviswa here mbudzi hadzina saka mazose muverengere zvasara kuti mbudzi nechi pasara mombe masungiro yeumai dzedanga 2 mbudzi 4 nerusango $1,000 wazvinzwa zvikuzuliwe vanenge vakumbira kuti vadambobuda pamwe vada kuedza kutaura kuti vangaitese nemari yejira nemari pamwe yekubata huku yembudzi yataurwa yekuti tibva tavapa mudzimai wavo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.